Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Andichada murume kusvika andiudza kuti Akandiisira Banga sei Nejecha Pandinorara. Plese wamai. Taurisa mai. Sorry, ini nanjada mungkin kita harus berdua lagi. Nah, udah kayak saya Banga Pandinorara kamu itu Nejecha. Oke, dan bisa udah ini Zimbabwean. Kuti Banga Nejecha Pandinorara zvakaita sei. Pamusoro wechangamiri. Ini ndichiri kuwanda asi pasana ngona. Mani? Atina ndichiri kuwanda. Asi nyaya yakaitika ndeyekudai so. Ini ndakabvawo kwandaishandira. Nebanga randaishandisawo iko. Pandadzoka paumba ndingapane 3 days ndabva paumba. Pandikasvika paumba pane tambo yakaita sei dzaichaja bhatiri mumba matinorara mubedroom. Saka ndakasvika dzabvisiwa bhatiri rabvisiwa netambo dzaakuchajira mushoro. Asi dzaipinda nemubedroom dzichienda mushoro. Pandaenda iwe nguva siku ndasvika pana maini naitengesa. Pandaenda namaini ndikati manje ndeida kuchaja ichi foni yangu tambo dzakabvisiwa kunoku pandaichajira kubhatiri dzakaisiwa mushoro. Asi ndoda kuchaja foni yangu ndatora ndati akuna maini zvisinei kandiende mumba ndoona ndirase ndapinda mumba ndatora tambo ndacheka tambo idzi. Ndakatora banga rangu ndacheka tambo iyi ndacheka imwe yacho ndajoinisa vandaendesa pabhatiri. Saka pandikapedza kudai ndakabva ndangokanda banga ndakukonekta mafoni yangu pakachaji. Saka banga rangu risiya riri pamubhedha. Ndadaro pangaita ndonga 2 days. Amai vandu ndikazonzwa vakutaura naamai nino nemunin'ina wavo vari papo kuti pane banga rakaita pamubhedha manje achati chaakuda kucheka chichi maini ndoaitora ndetirumba vachiti manje mukachekewa chichi mana vandavashedza. Ndikati amai vanzweiko tikunzwa mutaura nyaya yebanga kuti ndakaona banga pamubhedha. Aiyo banga ndingasikade kucheka banga vandatoratidza kuti tambo idzi ndozvandaicheka pandakasvika maisa tambo mubedroom mushopu. Saka ini ndaichajira mumba vatinoraramo. Saka ndakasvika zvisimo saka ndakatocheka tarisai pandakacheka iri banga zvidoro kucheka ndakambocheka ini banga ndaitoroshandiswa kubasa kuti ritori nezvimavheji zvandaichekesa kubasa. Jecha ini ndakazotoziva naiva kutaura zvejecha ini ndeisinanganakisa jecha kwakandikazotoya ndopakandidzapemanejeka kwakazotoda nopakati ndatoona mune jecha aiwa maiva zvamakutora zvejecha zvatozvimwe ndokumwa mutaura zvokuti ndingakucheka inechi nebanga kwete zvejecha. Banga tutsane zvonde okapi ichi. Ngeri okapi. Ngeri okapi. Alright. Imi name mangona okapi. Mangona okapi. Mapo exploration zikasikada kucheka ndachitutsira. Makamborwa here. Makambotukwa here. Hazvekuru wakangura kawanda. Makambotukwa here. Ayo tagati nongotitsa. Kasamuna baba. Achitukani nongotitsa. Kwesherana. Zvagara zvingoitikwa. Kusenzisa demuru. Kasi mubane zvakukuita zvakukuita tateo debanga. Ndakaparana makanyumuru. Murikuitei. Regai kusana ngura yangu. Takaitika ndozvokuti baba vaienda kubasa marembere niwando progresses wavo kuti vaenda kubasa ikoko. Saka wapedza basa vanga vakungoenda zvokuti vanobva pamba usina kuti ndikuenda kudini. Pawakazosumuka pekutanga ukandisa ndichirwara ndobva ndatoadmitwa. Wafonwa nomunini wangu maivanzwa admitwa wauya achisvika pandikaburiswa vamabva wafona bvati kana achinge adzoka kumba kwake ndokumbirawo aendewo pamba pari padhuze asingapindewo mumba make kwe 3 days mwike munana vachifonera munini wangu mama wangu ndobva atoudza bamukuru bamukuru ndozvataura chiti mama manotoita sei kuti maibva ndanzi ngavambomira kwe 3 days kupinda mumba mavo nokuti musoro wangu wakazvimba zikandata ndakelekako nezvishiva
wati iri mwashene kokutira nengo kwauri mwaenda wati saka toita sei wati ina ndisoti ndiziva ndatoita timutakure mese munopepana imba kwangu vanenge inyuchisara kamba pasisi padhuze ndakavabangukana madhara ndokuti handisingaoni masenga akazvimba kutamba vakungana vadhara vanota noisi nandikwanisa kuenda pasisi wakumba vati saka ndokutakura here kumba ndakati hee kana kumba kwedu kwanza chitambisa kuenda saka bangu kushande inini munopika mukazvati wenitendetesitendedzakana zapanoita sei modzoka nzai vanga vaende iwa vanodaita sei vanoda kuenda vaitaka kukweshera kuti vakazotakura zvezvekurama kuti handisii munhu akaita sei akadai pandaenda vavatera tiri dzakwana ndobva tadzoka pamba paya ndichisvika pamba vakabva ndichikuda ndikuda bonja ndokuti nyama dzangu dzinoita sei ndichiri kurwadza asi ndanyatsoita sei ndanyatsosimba ndobva ndakuenda kumarembera saka ndaifunga kuti apa munhu ari kudzoka zvake ndobva watomuka kuseni wakurongedza mabhegi apa wana chikoro waida kutobvura mai munajanyesha ndataa zvamuti makuenda kumarembera imini ko vana vantu vaita sei mwana mumwe anodzidza kudzokera kuchikoro asi handitoziva kuti vaita sei wandisiya panorwara akaona kuchikoro ndopa wakadzika vakatiita sei nevana vechikoro bangu vari kuenda bangu vakaenda kumarembera wana vari kungondipindira kuti handiziva kuti chaita sei watobuda wataura itinga ngori nemari kuti chikwanisika vana kuchipatara kuningiri kuchikoro zvechikafu nechii zvimwe zvese rega ndichikubatsirai regai kubvisa kungotsvagirai mwana mari yewainifomu nemagaba chete neschool fees zvimwe zvisina kubatsira takaendesa mwana wabva wadzoka pawakadzoka ipapo vakadzoka vaine makondomu akashanda ari mubhegi mama saka bhegi iri rakadonha ndobva ndatomuka kuseni ndakutrina kana namakondomu endo kana dedza mwana wangu andaigara naye pamabangu bhiu yangu munozviva zvirikwana ina ndichadzekisisa dedi wako wakaenda panapa zvichenchirwa wakataura neye mwana uchikoti handitozondeitosei apa wauya vaine makondomu ndizotoda kuchitisiya bhibva nditi mama makabva kunogona siyanai nazvo ingozviignowai ndataura ita ndatotrina ndadzosera bhegi rezvavanga riri handina kwanisa kutaura navo achichidheera wakauya handina kana kuita kuona vakauya wakati ndakafonera bangu kuti bangu baibva ndinoka wako vakaenda vakaenda kumarembera wafune wawana vangu kuti dzokera kumba unogoenda kumarembera sei uchisiya muri kumba maaudio ese vaita nabangu plese vabva vauya bvatizva wakurera ndakuda kudainda kati wakurera kuti ndiite sei ende mutiza nokuti anditaurisa chichichi handinama ndakanyarara wakusa masongo anongotsaura handina kudainda ndakarama ndakambonyarara kuseni kwacho ndakwanisa kugona makondomu iyani andadedza pinda ndakutoita kutaura ndege wakupana ndakavabvunza panenge wakuti ndinoita mwana maningi ndakamuratidza because ndiye munhu anga ari padhuze neni zvazvaita kuti ndiratidze vamwe vanhu padhudza umwe vanhu zvisire tembameta but ndaida kuti azoitawo witness yangu ndati nokuti ndakataura nadhedhe wako iwewe vanoita sei akura atonene aipapo anga atozvokumana witness musikana nekuti ndaure kuvanhu zvandisingaite kuti ndivabvunze ivo havabvunzi panekosinditaura ndo vandatomuudza vandakusiyana nazvo vanditama nasiyana nazvo noone wabva munodasiyana nazvo zvezvi manheri yacho banga ndopandakazona banga rakaswera sei pamubhedha ndakati akuda wakangana hatina kuzvitsvaga tanguti vaita sei vari kangana manheri ndandikainotsvaga dzidzi ndakunuka manheri kune kwatosviba saka nanga ndinoitochiende nayo ndopandika banga rerabva paposisheni banga riri rakusaidi pandinorara inini raane jecha remurukowo rejecha chei patikati ko zvinhu zviri kufamba sei banga iraswera pamubhedha jecha ranga rakangoiswa pasi pagumbeze papo nebanga riri pasaidi upandakarerohwa neana ko zvinhu zvacho zviri kufamba saita kuti banga rakangana iwo andodzoka parara pamubhedha ipakumasikati munhu akanga aibvisa chi banga because pane mwana chi pane mwana mudiki ndobva kuti biu takati biu yako biu akauya takatitarisa pochii ndakati handisiudze nongona zvakati handivakaira tomboona rizobhedha takati adhibaita sevakangana ndakambonibvisa patakati dhedhi vanogona kubva panoenda kouka munhu vanogona kutorida izirishandisa indariviri vanakati akandisiwa chavaita se vachiritora takati ndozvandiri paanotora jechi panze dhagari panze vaisa kuti dhagari rakasiyana iri mama kati rakasiyana panakati achinodedze mekishiri chisongwa kubva wekuti wauye kunde kuvashiri vandavasana vanedzera manheri ndakaona susu
Senda ona makondo. Apa ayo kwakauya kana kaitika. Vanongotaura ngoti zipa. Vataura vana chavanoita vanongotaura kana kusvika kuti vana vari sei havabvunzi. Vangachabhoye ndizvozvo. Andichazoza zvoita sezvo ndobva nditi ichitoi mafono Banga. Musendere Banga kuti muwafonera zviro zviri kuti zvese takazvitora foni ndakazvidasha. Patatotora foni ndobva ndatofonera Banga kuti vakuru vataura kuti tichaura. Wazondishedza kumba pandaenda kuti zvakafamba sei ndobva so. Saka toita sei ndakati ndikwanisa kuti nditaure ndiri shedze mina wenyu auri. Ndakuteerera isiri munotopa vanhu kuteerera ndizvo. Adara. Sana ngureka zvokutsa mukadzi adzokere kuno. Ini zvokutsa mukadzi changamire ndakatomutsa ndakanatetera nabhasi ndakatombora. Banga reindire chimwe. Komba condom day. Wauda kukuridza. Zvakaitika makondomu changamire ingasangana kutomboshandiswa asi ndaitoda kusotesana nawo nokuti waiti ndakasvika kavanobata vanisodzi ndakatovatora kati anoshanda ivo ndakatovaradza kati anoshanda imimi munonya kuti azokutisotetsa takatoenda sei vekuda kukuratidza chete nokuti mukufonera bhurazi zvokunyepa kuti kukuashambaya zvazvinoita kune vamwana unongowira kuti ubati ivo unokuitopoti zvinangumbo Plus, bona zvawapa kuzvibatisa shamwari. Iwe wakaenda kumarembera uko une nzara wanyima kuendeka. Yes. Wachidzoka kuye tikufungidzira kuti nzara yako yapamusoro wakusikotarisa futi hamucharo wambotiri. Aiwa, ndosvika kotarisa. Vataura zvawakaita musoro wakauya. Aiwa, kazhinji munoona zvinoitika nayo kava. Kazhinji pamba pedu ava vanototiza Pandinorara mumba vachirara mushopu. Tine shopu nemba. Saka kazhinji kana muchobwana ndikatonoka dzimwe vandotaura kuti mune wana. Handizivi kuti vanenge vachiita sei. Dzimwe nguva ndotovabvunza kuti ndikanonoka kunzwa vachiti munda makarara vana muno. Dzimwe nguva ndavhara kudhara musuno ndakatovabvunza munoita kuti kuti mune muri kuti inoitire pabhawa padhishemberi. Imba iri kugadzirwa pandeyangu. Imba ndeyangu. Doti gadzirwa panatora chakapa. Wechi pangotaura zvanyanya pachete. Tagarira mahara munhu. Chokwadi chinobatsira pakuti munhu anochinja unhu. Kuti zvandiri kuitawo hazvisizvo. Hazvisizvo. Asi ukazviramba uchiti handisi kuzviita iwe uchizviita. Tagadzirwa. Makondomu aya unombashandisa kuti naye wako here. Kana adzimai dzimwe nguva tomboshandisa. Naye amai Vandomotiendai motsvaga dzimwe makondomu toshandisa. Patikashandisa ndakagara ndakaita 8 months kuchibhidhi. Ndoko ndaenda kuchipatara. Patanzi takupai treatment but zvamai mandi ngoshandisa ichi zvamuti vane nguva. Chimbokumbira murume wenyu mushandisa maprotector. Ndoko ndakauya ndatovaudza. Zvokuti dai ndaida kutora maprotector ndakatora ndiri kuchipatara. Pandakatanga natodzoka bheki kwavari ndakatozvataura kuchipatara. Handiti ndobva vanotsvaga tino maprotector. Patashandisa. Ndokuda kuti ndaibvita. Patatomira kubvita kuita kateta ndifunga nguva. Tisingashandisi makondomu aya. Ivana. Pokupadza patikashandisa makondomu. Asi pane pandafarira sekuti pataurwa namaya kuti bamukuru vari kuzidanya vari muno bakuru. Tipei tiri baba. Ini ndakaita nguva zhinji ndichitonga nyaya dzakanaka. Uyu muenda awa nemaine vangu vakaita kumasinyamire vachida kumba pangu vasingasangani vaine dambudziko rekuti maine vangu kusvika dambudziko iri handina kuzoziva kupera kwaro ndakazonawo pani mwana ndaziva zvanaka mabhitsi akadii akafaira kuti ari mwana mucheche handina kuzokwanisa kuzorora kuti ndikubvunze zvakazofamba sei nekuti ndakangonangirwa kuti zvinhu zvadii mabhitsi ako tagara ndakazoitawo nguva yekuti inini ndakazoendei ndaenda ikoko ndakasvika upenyu vaigara mwana sikana ari kutaura upenyu ndakasvika pakunometsana navo handichada kuti mwana agare nokuda kwokuti nguva dzairarama nasikana neni zvakandirambira nokuti kana uchiona mwana nyenyu kubaba mwana edu mwana anosvika 2 vachinzi vakutengesera makorokota vari panze ndarara zvakandirambira kana kuti mukadzi
sema price na main nyama wanaona shop katika zaidi ndio lazima ngawa ya chini hata tunapoingia hasa na kwanza kuchukua kwa shop na kama kuchukua kuna bambo sijiji kwa maana ngachi kwa kwa msikana kwanza akazura hizo mkono akabana yakadzoka nyanya futi pewe kwa njii tamu bambo kuna banga sikrezo kagara pasina ndikabvunza kumini munombosangana ndokuti ngoma nina kusangana kwanisa kusangana nemukadzi nokuti mukadzi ari kuchindura chokwadi chibaba ndakakugadzirisa iye mamboita mwana kuti madzokera kutima nemwenyaya yakadzoka fuka kuti yakatanga makakakayafuka kuti aingatanga ataura chokwadi chekuti banga raiva rini kuti ndizokwanise kusangana naye but ndakaedza kwatsirikidzatsowana ngoya aiwa zvava nhasi ngatichiwirirane muende kumba munosangana muregere kufunga zvakawanda zvipere ndakaita mundawirirana nawo wese ndikati mukadzi chimhanya kumba sezvo nebhizinesi rako iyo chikomana tomusara chichiukanzira vakasaaa kana kune musikazvaurikuchikomana imiri nokuti imba yako ndaona yakutokutsika mukomana andakamuzama kumunongeredza nemwoyo airamba inini chikutondinetsawo nyine kuti tobondera chandina pandinotozoya nemakondo mudakedza kusotisawo mukadzi wangu kuti konde ndikurishaya muti handisi kuiwana ende ndakabvunza mukadzi zvishwa aibvuma kuti bonde handisi kudi handisi kumuka saka inini chikondinetsawo kumukadzi ndechekuti kubanga mainini kana ringe rakavhurika mangatitora rakavhurika isina kuvhurika chikunetsa chii kuti imi mubva maitise mukuvhunduka vhurika because mainini vanomwe vachihodha kumbari vachidzokera but kumba kwangu ino handibvumidze mwana anopinda 8 but mainini vanosvika na 12 vanosvika na 1 kana vachizoya next time vawirirana kudai handifariri nguva yekudzokera mwana wangu anosvika mainini munhu womukadzi munhu anenge abva kumurume kana wabva kumurume wako ndifanira ndabva matauriro enyu akanaka nyaya ingareba taura kwenyu kwakanaka tinofanira kuziva uyu munhu anenge munhu hapana munhu muno akaona chinhu chinoshamisa anonyarara nokuti munhu imba ndeyake anofanira kuziva kuti jecha iri nejecha iri panze afanira ndakateerera zvakafanana here kana kuti hazvina kudi atimuwati pakapinda pfungwa dzokuti enda unotora jecha riri panze tifananidze tione kuti zviri kuenderana zvikuratidza kuti pane nyaya handitika saka manzwa paindi chiti kana uda kubatsirika taura chokwadi kuti imba yako iri igadzirisa wakatadza kutaura chokwadi hapana kwatiri kuita sei nokuti uyu munhu tingataure muno asi iye ane chokwadi chaakaona chatisina kuona isu nemaziso ari kutoziva kuti pane uchenjeri kuti vanhu munyika kana makateerera muri kuitwa zvakawanda varume vamwe vari kutora mapanga vachisunga vakadzi vavo vanhu vachizobatwa zviwanikwa munyika izvozvo zviri kuwanika saka toda kuti uyu kana achizviita ngaataure chokwadi kana kukumbira regere mudzimai wako oita sei kukumbira imba yoenda kumberi yerega kuparara ndamaya inini musoka murume achibva kubasa ndo zuva ramakona banga rapa mubhedha here kana makatenderi mamboita 2 days nomazona rapo oresi very day rakasvika rakabva chikaisa banga riri azvinoita 2 days day rawakasvika manheru ndo rawakasvika nemaaudi wakunimhoresa havabvunzika kuti vana vatisina ndo vatatourara waenda kubhara watosvika ndatorara wauya watangasa maaudio waita vari mabamukuru vanangonyarara kuona kudza maaudio ngatikanonaawo vanzenda kumba chudzi vawatangasa masongo anotaura ega ega handina kudai ndakaramba ndakanyarara since ava vanga vataura kuti chisvika kupanchaza kudza kuti munhu wenyu uye ataka ndati saka ndikwanisa kutaura chii navo kana kwatsura tiko zvamukuita mukundichizei maaudio amataura mabamukuru ndii kana kuramba ndakanyarara kuseni kwacho ndokwatakazona bhegi ringetina makuru kuri kuseni ndombokukudzira manheru acho ekuseni iko kwanditaona makondomu manheru ndopatikaona banga renge rine jecha ndombokukudzira ini munomborambira ibonde number 1 pangamiri handina pandikarambura maudzi pandikutaura pabonde patanga tisingaiti bonde inhau yekuti ndobanga tisingaiti bonde nekunge netirese ndichadzoka kwamuri ndozosisa ndembudzo mbiri taura isisi
nyaya ingaite kutamba kwangu nyaya ingaite kunge diki asi pane nyaya hombe nyaya iripo kuti imwe haisati yatotaurwa yapisa kuti chizouye muno mudare nhasi haisati yatotaurwa taura yamai zvazvaita nyaya iyi baba inonhorooa ava vanhu tu vamuri kuona vari pamberi apa ndagara nawo makore zvokutanga kwangu vangaone kunge nyaya idiki takamboedza kuwafona kuti ikasvika panyaya ava vanhu havana rudo mubamao kubva murume kusvika kumukadzi havana rudo havana nyaya kana yekuti titaura kuti murume nomukadzi havana kurongwa ndavatanaudze nyaya yavo moitonga nyaya yatapika vana kubvunza ndabvunza semunyima murume kubonde inini mafungira angu ini mafamba akasipai pamasiya amai avaona banga vakavhundukei banga rakavharwa pane jecha vaivovhundukei kana basa zvavari kuita vaivhundukei vaikavangoti veshamari ukuwandukuura here bvisa banga rakwava amai ava vakavhundukeya vakakura vachiziva kuti chakaitika manje vachapindura vaivovhundukeya amai ava nokuti banga vakariziva basa ravo kuti banga rinoita sei kids vakangoti ndaita sei kakore kaikaita sei kabata ndosaka vakabva varamba kana kuti aboni varikoti mumwoyo akatoita kudhara banga that is why vada kuti abudirwe pachena kuti pamwe wakaisirei jecha nebanga uyo vataiwa kukadza ungada kusunga iyi obva kuti saka ngatiendai kumba nokuta kuti tangawandudza imba handichada kusvika wandudza kuti wakaisirei jecha nechii ndopane nyaya yevana avana havana rudo pachavo vari kuwandirana uyo murume ata kuti ukadzi anzi kana tombokoko atembo kana nemovhi kana kunzi neshopu panopisa ukadzi wangopinda netombokoko it doesn't make any sense uyu murume wari jela so paanobuda panhaso akazonyimwa bondi ndopa kuzomba kuti aise jecha uchidziva kukadzi kana pane zvawaita mai ndakaita sei ndakaloka saka isusu panapa tinongoda kuti ine mubudira yakachena mune rudo here hamuni muchikudanana here kana mufanira here because the issue ndekuti munofanira kungobudira yakachena naisisi musati mataura imimi maona banga nejecha makafundira inini chandikafunga ndechokuti semunhu akambobvira ndiri murume wangu atondishima ndokunge inini ndakatombobata mameseji ndakatotaura nemunhu wacho waidanana nawo kumarembera ani mazvona but iye paaiuya angasingaiti kondimini chaingoda ndotokungondifisa angofunga kuti ada kundishinhira achifunga kuti pana ini mandikabvunza anateedziswa fonero wakanditi banga rerukawo rinoshandiswa Rerukawo iwewe mauya zvandikuda chaizvo makabvunza vanatete vakati banga rinoshandiswa Rerukawo runobata munhu anenge aita sei anenge aita musikana kwemimi maityei banga singapore aiwa ini ndakatongofungirawo kuti pamwe zvinogona kundibata but ine handina chandikuita kana kune kwatinogona kufamba inini nditi inogona kusvika ipapo tinogona kufamba tese semhuri yekwangu neyekwangu inini hatigoni kuparadza imbai nokuda kwechinhu chaitwa pamwe chaitwa nekusaziva kana chaitwa nekuziva tikuti isusu mimi kamuda kujekerwa handiti nejecha gamunyatsoziva kuti jecha rakabva kopi tokutenderai ndifambai muone kuti jecha iro rakabva kopi rine zvarinoreva here kana rine zvarinoreva uchatikuda kuti imba iyi isaita sei isaparara kasi saka yafamba statement dzokeredza isusu statement yainyorwa amai tsotsara dzokeredza statement tsada murume kusvika andiudza kuti banga nejecha zvaidei Pandinorara ini ndiri kuti paita zvakanaka iwo murume waramba kutaurira mudzimai wako kuti jecha nebanga zvaidei pabonde handiti hati Pabed
Pamusoro ichangamira. Kana anatete patikataura nawo nyaya ndakavati ngatifambei. Anatete anatete wawo ndakavati ngatifambei. Tozoita nyaya ndakuita pambo. Aiwa ngatifambei. Ndoka ndikavataura kuti ngatifambei. Kufamba tinofamba baba. Ndakasununguka. Kwese kwatinoenda. But iko zvino chiri nyanya kundinetsa. Chapoti ndizobatanidza chakanyanyorwadza panyaya yebanga chasvika nhasi. Ndechekuti ndane 2 years mungurume. Hatina mbonja. But iye kuti aitewo action hapana. Kana kuti atsvagewo hapana. Andiri munhu anosikanzwa pa 2 years. Ndaikorera undichitayo patasvika manje amai. Tasvika pokupedzesera. Pokuti chasha kubata imwe menishe chamamu chifunga cheche. Takuti chipera. Ngatifambei. Naiyo shamani. Wanakatoa Rerukawo. Hakuna magetsi akadzima. Takatozvigadzirisa maiguro magetsi akadzima iri. aiwa Magetsi anobaka. zvine zvakubaka Baita basi. Izwai iwe kumbe. Asi nemukoma wacho iwe taura manje. Uri right iwe. Panipo kuti unoda kuziva member. But iswa kubata vanhu. Munhu anobabarika kureganisira. Saka uri chitango chadereka. Ndokera nyaya. Banga wafamba. Banga rakabva vanhu nabasa. Nokutanga tobva nabasa. Amai, zvisina kubhorera mona kati tasi. Ringakumbira kuti koma. Ndozvaramba. Kaisi tokutendera kufamba. Tadereka kuti munhu anofamba kwasara 1 week. Panofamba this week. Unofanira kuzopedza nyaya yako kwasara 1 week yake. But takafamba this week handiti. Tinonetsa kuti vanhu vacho vakaisira kuti fambe nawo. Tinoti tapedza kutoka kuda izvo zvekuda panze. Totenda tichironga rekufamba. Vanotanga kuchaiwa zvikwanisiro zvokuti tikurumidze kufamba. Ivo pachezvo vanotanga tinovapa mhosva mombe dzapusa mazuva nokuchaja mudai. Wakareka kufamba tinochaja mombe. Titodya nokuti basa redu zvokuti pane justice vanhu handiti. Saka wakareka kufamba tenasi chaja. Pamwe mokupedzisira kasati famba. Pamusoro changamira. Tinonga nani yo bangura cho wayakataura